But Jah Ukraine ndaikubata ise muning'ina wangu chai. Ayo mdaro safari sawanzo reo. Waindibata se muning'ina wako kupi? Hakuna mkomano udza muning'ina uturara wakasvinura. Ko andongori gadhi rangu here. Saka waida kurara pabasa. Saka ngachida unyeberani manje apa kuti waindibata se muning'ina wako. Pa iwe wandichengeta saka gadhi zvako. But wangu yoyo wakaita haiti. Uchaenda kugena chete. Mukuona chimdara. Chero ndakaenda kugena kwacho koko ndakatanga kutengesa mvura. Ndinofane mari kaini. Iwe Jah Ukraine, ita se munhu mukuru maniyo. Basa kudya muminda yevanhu. Iwe mdara urungotsamwa hako kuti ndakadya mukadzi wako. But iwe pawakaroora ndakakuti makorokoto. Ingawanuka ndita nzinde yedu tese ngawa. Iwe Jah Ukraine, kutseke wako wanzeri. Iyo mdara, kuti ndikunyepa here. Iyo shayo, kana kudya mukadzi wako iri mhosva kana iwe unotofirawo mujeri because iwe unodya every day. Iyo Jah Ukraine, usafarisa wanzeri ndokumamisa chibva panapa. Iyo mdara, kwauda ndirowa watanga unorova mukadzi wako first. Hapana asingazviziva kuti iwe mdara iwe unovhaira nebenzi mahara. Apa unorova futi nemukadzi. Marombe munonetsa. Iyo mufane enda paZimtooons uone kuti benzi rinotodawo masenzi nemunhu anotungamira natenzi kuti ribve kumuzana. Wawo masenzi kuti kudiko chasara kupfeka mapedzi. Jah Ukraine ukuita kunwa nhamo mumwe wangu. Iwe handisi mumwe wako wanza here. Dena ndiri mumwe wako ndisina kupedzera imwe nhamo yangu pamukadzi wako. Iwe ina handina kana kufanana newe zvekuti unosvika parufo utanga kunyepera vanhu kuti ndinoimba. Zita rangu remangoma ndinonzi Jah Ukraine. Iwe ukuona chi wakapusa wanza here. Iwe uzive here kuti vakadzi vanoda zvinhu zvihombe. Vanoda mhete hombe, nzara hombe, bvudzi hombe nehombe. Wanza here chinhu chidiki chega chavanoda masiketi. Saka zvinobatsire chizvo zvokutaura. Imi ndimi varume vari kuti nyadzisa imi. Munoita magempage madora muburugwa. Ayo mdara unogona unenge ndikukunyanyira waize. But ukuona chi paipa unonge wakurwa nemukadzi wako ukatiza uchitenderera chiuru vana wako wazoona kuti ari pamberi ndiani. Iyo mdara ufunga kuti vanhu vari kusubscribe paZimtooons nekulike vari kulike iwewe. Hamaya vanoda inini wanza Jah Ukraine. Kwete zvako iwe zvekuti pfekera suti nemalesi. Asawira wangu kamuvhairiro kaunoita nemari yemukadzi ndimi type yekuti makanhonga chisaga chematishu kungosura chete kwakutotsvangura. Imi mujamo kungondipopotera but amutorina kana mukadzi wacho. Iyo mdara ina ndirori mukadzi muZimbabwe wanzo here. Munhu anokunda rudo nehwiza. Iwe hwiza rinoti rakanakirwa nemurume rinotiza rakamubereka wanzo here. Guys, thank you for your support Maiza. Ka episode 2 kachikari kuuya Maiza. Ini ndoitwa Jah Ukraine ndechingowaisa vanhu mughetto imo Maiza. Nasida ngomhoresa ukamukoma Ed Momasara. Mukoma Ed. Thank you for your support Maiza. Don't forget to like this one futhi. Tokuziva